Muri yeZimbabwe aiwa inzwa mashoko otaurwa aiwa napresident wevanhu aiwa vaNelson Chamisa, president aiwa main opposition munyika yeZimbabwe aiwa votaura mashoko ekutsinidzira kuti aiwa ini handizozombofoma any political party. Muri yeZimbabwe mashoko aya vari kuramba vakatsinidzira nemashoko aya. Saka muenderana nemashoko avataura muzana nhasi aiwa ndokurudzira kuti ibva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon tamboishana mamuditsa ndokupa pano paZim News Live nokuti vaNelson Chamisa munhu wamunobuda muchinzi mutungamiri webato rinopikisa rezvematongero enyika vaNelson Chamisa nezuro vakabuda pachina kuti vakatanga kuratidzira mumisha vachitsvaka danho ravachatora uye vakazviparadzanisa nemamwe mapato ezvematongero enyika. Kunyange hazvo vabuda muTSHABANGU, mapato ari mubato rinopikisa ari kuramba achidyidzana navo. Chimwe chezvikwata izvi kutungamirwa navaWashman chiri kuramba kubvisa chiso chavo sechiratidzo chebato. Vaimbove nhengo dzeparamende vaAmos Chibaya navaGift Osalosiziva vatenderera nyika yose vachitsvaka rutsigiro vakamirira vaNelson Chamisa pasi pechirongwa cheBlue Movement. Asi vaNelson Chamisa vaudza bepanhau reNewsday murukuro yakasarudzika kuti havasi kutaura uye havasi kutaura zvekuumbwa kwerimwe bato rezvematongero enyika asi kuumba hurumende itsva. Saka ndo mashoko ari kubuda chinzi aiwa vaNelson Chamisa vari kutaura mashoko ekuti aiwa ini handizombofoma any political party asi ndiri kuita zvekufoma new government yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe ndo mashoko anobuda munhau akataurwa navaNelson Chamisa vachiti aiwa political party handiri kuzombofoma futi. Saka tiudzei kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Unoona kuti vanhu vazhinji vari kuda kuramba kushanda navo nokuti tinoona kuti vanaWashman vachiramba vachida kushandisa fisi yaNelson Chamisa. Saka muri yeZimbabwe pinai comment section medu aiwa mutidze mafungiro emi. Saka kana subscribe kulaika nokutina on the bell icon tombochana mabhitsa ndokupa pano paZim News Live.